alhamdulillah koma Robert ndino simba jaisu arise matare ndiyo aya turi kumanyisana naye pichana anditika ene zikuru pese pandinoyaka munenge muchingo pa zikuru venyu ku South Africa update rwendo rwakamira sei muri kufamba rini muri kusumuka rini zvichienda zvakadaro nekuti ndanzwa zuva rega rega kuti ko sekuru vazodii sekuru vakasvika notenda chaizvo vasekuru vanoziva sekuru wavo sekuru wangu ini ndichikura vaindiudza kuti ndikashayika kunozi kumphala kunogara vanhu vechirume vega vega vandibvunza kuti saka unofunga kuti anotipa mvura ndiani saka vazukuru vangu vanoziva kuti sekuru wavo ndichakora tu vanofara vachiziva vamwe vakatazika kuti dai sekuru ko midzimu yechizezulu munomutsa here ko ndinotadza kumutsa sei ndine mudzimu wekumalawi munofunga kuti mishonga yekumalawi yasiyana nemuzimbabwe midzimu inini ndini mchawa asiwo mdzimu kana kuti ndiri kubata tsvimbo ndoda kutamba ngoma ini ndinouvhumiza ndosunungura dzidzane kwake saka inini midzimu yeche ndinobata kusasafirika ndiri kuenda musi wa25 25 ndinenge ndiri paairport paRobert Mugabe ndinenge ndatokwira kuenda kuSouth Africa kuti musi wa25 ko indege yakoma Robert ndega usvike mangwana ndosvika 7 day saka ndiri kuenda kuSouth Africa musi wa25 June mwezi wamangwana Juni ndinenge ndiri South Africa 10 to 12 July ndinenge ndakudzokera asi vazukuru vangu vese anogara kuAmerica anogara kupi dare handina kupasa handina kuparaza dare riri kusara riripo mishonga magariro araita ndiroro munhu akabva kuAmerica pane vanogara vanenge vari padare vakamirira kuuya kwevayezi so inini ndinopinda batare ndiri kuSouth Africa ndinopinda paglass futi ndotava nemudare mangu kana abva kupi munhu wena asafire muumba achiti sekuru akaenda South Africa ngavauye sekuya kwawo munhu kana ndikatozoti mudare muna 15 ndikatotodo 20 ndirikoko ndinotomira kuti chimbomirai ndipinde mudare nevazukuru vari kuZimbabwe alhamdulillah saka hapana munhu anomira ende hakuna munhu asana kuseri kwadoo saka inini mukoma Robert kuSouth Africa ndikuenda dare handina kuvhara handiti dare rangu ndikuendera mberi ivo vazukuru veSouth Africa mukavaigira mushonga kana kuti angori matare mishonga yazoti sekuru chapola mukoma Robert vanoenda nemabonaki 2 South Africa pese pandaenda pese wallahi ndinoenda nemabhegi 2 mabonaki takapima gore rapera saga so remishonga yakapekejiwa tinoita vazukuru vanopeka vazukuru vabirwa vazukuru vakurwara nechirwere chepfungwa skin cancer cancer yemudumbu cancer yechironda zvese mukoma Robert ende kuSouth Africa mukoma Robert kunyanya varume tine dambudziko yokuti varume kuSouth Africa mabhatiri yapera saka varume vese South Africa vakandiona angaza kuti sekuru vanochanja mabhatiri vaya kwete kuchanjisa vanosevhisa kuti mabhatiri agarepo ndikuenda ndinawo mishonga iwo varume vekuSouth Africa mabhatiri yapera alhamdulillah vese vada kuchinga mukoma Robert ndikuenda ndakarongedzera saka wallahi Allah subhanahu wa ta'ala vakandipa nyasha itozo kubva kuna achapola ndinokotenda kuti vese kugara kwangu inini mukoma Robert ndiri mwana wechawa babangu chapola mwana paMalawi goro rino ndichaisa pano Robson Umali goro rino mukoma Robert ndine good very big ziyara kuMashonaland Central kubazijana aliziti bazijita jana ndine ziyara ichabata Malawi Mozambique Zimbabwe Zambia munhu wese tichake tine bembero yakakura yekutenda baba wangu Silas na asekuru wangu achapola saka tichake tichitenda tichikumbira Mwari kuti ya Allah subhanahu wa ta'ala ngavape makomborombozi vazukuru vari kupola vana achapola vati achapola saka kuna achapola na Silas naye asini alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ndokotenda kuti vanhu ivo vakaita chinhu chakanaka subhanallah anditi pamakaenda pane mushonga wakanetsa wainzi mutandangozi jazakallah saka uri kuendera iso ndogore rino mutandangozi mukoma Robert iwoyo wakatobira utori padhuze so pane umwe futi watinodaidza kuti kalisapwe zvakangofanana kuti munhu abata chitunda chemunhu abuka kana kuti munhu ari abata ropa remunhu risina kubira mushe kalisapwe anoshanda paneurwa ropa nemunhu nemutandangozi ulipo
mutanagozi ulipo ende tikutenda vazukuru wese watagezesa wese pamdau dzekuti musikana asikurorwa ari kurota achirarwa nemurume akuita sei pane mutanagozi nemafuta yacho zvikabatana komarope wallahi kana chiri chechi chikudzokera kumba wallahi handitika tinotenda ndikuona vazukuru venyu vatata vadzikuru dare ravo rakamira sei danda kutoenda vandakuenda kaenda kanzi mirai mune vaenzi bofuti yatamira vazukuru inini ndotodzoa vazukuru kuti dambudziko nderei nekuti ava ndasati ndambotaura navo ndaona vachisvika alhamdulillah kuti mai vauya nevana vavo tinozvitenda Allah subhanahu wa ta'ala kuti Mwari vaitire nyasha ko kuchembero kwazoda kufamba nevanasikana zvanesa ka plus maerobodi ukona maerobodi auya yakadaiso asikuroro zvinonesa handiti aya zvakanaka makadi vananzvadzi tiripo makadiyo tiripo isu mukamu wakamira sei apa isusu tiri vana wayona mai vavo tatambura kubva kumakore akawanda murumedu inini nesista yangu sisi wangu havana murume ina nambobvira ndarorwa tatambura sekuru mai havabvume kufamba nesu havadi kuti uya kwataita panapa tatototi mama andiye kune pati kupati nitwa kuseni ndozvatatodza tatandei notaona tikaregera wanyepera ka upenyu wasombonifambira senge inhouse ndane 38 years andibhomiswa nemurume muroti ndokuenda kubhawa nongoona varume mubhawa zvongopera kupi uku munhu akati ndakuurora geti rasvika rekuroorwa unozonza munochiti aiwa handichakanizvako ndakarara ndorota ndirara nevarume vakasiyana siyana ndotomuka ndakatota ndotoshamisika rikuko chii chikuitira kwandiri saka takaudza mama timbofamba mama wasikuda kufamba saka ndasitauya nawo kubaba vari baba vakashaya hamuna hanzvadzi adziripo dziri kunze handiti alright makadi amai makasimba here ndima yakupatika zvinowanikwa handitika hanzi nevana isatotombenda kuna sekuru hanzi vana matambudziko avo akamirawo sei ndima amai vacho va tsindiraiwo kana kuramba zvokutaurwa nevana tinzwa kuti zvakamira sei aiwa zvavari kutaura izvozvo ichokwadi kuti hapana nemba munhu atombovimbisavo kuti ndoda kuroora hapana mbomufambidzanawo naye hapana saka ichokwadi hapana kupotseka ba ichokwadi handiti pamwe pandoda kuchokwadi futi ndive kuti vambana venyaya vaviri vari kuti amai tikavati handi timbonotaura kuti chii chiri kuita kuti tisaroorwe kana kudai hanzi hamudika kufamba aiwa inini akufamba handitodaba chikonzero aiwa kusangodawo zvangu chechi yandonamata munonamata chechi ndonamata UFI sikomadi kuchinamata Mwari musinganamate chechi nekuti mukanamata Mwari ka ndo ukama wenyu unenge uriona Mwari mukaita ukama nechechi nemutemo yayo ka ndizvozvo chaizvo saka mukati mutemo ine 10 mubva mati mutemo ine 10 yekuchechi asi dambudziko revana venyu imimiwo saamai right munotiwo chinaro rogadziriswa sei ende achimboti zvichapera nekunamata muchivanamatira inini ivo havadika kunamata saka panenge pachinetsa nekuti vanenge vasingadi kudi kunamata ukaendawo kuchechi ukandonamata ukapiwawo mvura dzinopiwa nemaoili anopiwa zvinodi zvinotaramuka saka ivo havadi tichonota zvisikubatsira but iwe mama manje mama dambudziko rano ndokuti oda kuti tinamate chechi yavo isu hazvida chechi yavo toda yedu hanzi kana pasina munhu andova chechi yangu panapa saka munamati tasiyana nazvo alright iyo sekuru iyo yeva asikuru venyaruta vaya namai vavo vanyepera amai kuti tikuenda kupati ndofunga pati amai audza kuti kumazove pamaenda kumazove demo ndomazove demo ndokunoitwa mapati ka mazuva ano mazove demo amai sekuona kuti vana anoenda tunyama akati mai hande kumazove demo so mazove demo yacho vaita rodi siriyo vabata mutare rodi pana mtangadula mbuya vana vande wako usinye waunawo pavana vako ndewako
nokuti ukatira usinge vana vako vazhinji vese munosangomana kuti chinorwadza chembe ndakadaya kuti zvanzi mwanangu namata UFY iri kuita kuti mwana uyu manje akuenda kubhawa akuita arume angani 7 per day 7 per day panopera mwedzi ane arume 100 tu asi mwana akutaura kuti ndinoda kubasiriwa ndiri kurara nezvinhu andimabvisisa ngomarobe chinhu chandagara ndataura vanhu ari kuchechi nevabereki vari kutikanganisa mbuya vanoziva kuti vana vake vari kurwara akusi chirwere hachisi chekuti zvanzi munhu arare pabonde chete kushayiwa murume chirwere mukombarobe pamunhu wechidzimai murume ukashayiwa mukadzi chirwere vanhu ngavadzwisisei ipapo kana vasina kupaudzwa kana kupaziva zvirwere zviri pakasiyana siyana kutemera nemusoro chirwere kushayiwa murume munhu akangosvika 18 years pamunhu wechidzimai akuenda kutime yenguva yake munhu iyeyo akashayiwa murume aite musha ende akawana murume nguva iyoyeyi anoita fanike haana kukwana bose anenge achida nguva yese achiona murume wake saka mbuya havachisina basa nazvo adzidamatai zvoreva taakutarisa kumatana chibvunzo tobva tati mbuya mune dambudziko pamusoro pevana saka nhasi uno dare rokuudzai kuti ko zvamune dambudziko pamusoro pevana yekushandisa vana munoti kudii vana vakuda kusunungurwa mbuya vadzanzai vainini vana ngana mati UFY fundiso UFY haana vana nevakwasha kana pastor wacho haana vana nevakwasha kuiye mafundisi anokudza kuti imimi ndavatai kuchechi kwangu uku kuvana vedu vachitambudzika zvinoita alhamdulillah UFY izvi hazvina zvazvinotaura nokuti vana vako vari kushupika nhasi uno ari kutota nei olright ndiwe amai vamushi vanonamata mushi ko chiri kutotesa mwana wako chiri kulala mwana wako chii apa ndichinoti pepukei ndichidzokera kwamuri sekuru zvamuri kutaura izvozvo ichokwadi checho pane zvakaitika pamba pandinogara baba pangu ndinasawira wangu ari panext ini ndinembwa iye anembwa asi ndakangove nekungochiva munuza kungochiva imbwa kuti imbwa iyi zvairi ndikawana mbeu yacho iyi yakadi yakanaka imbwa dzacho ihombe ndakamukumbira imbwa sekuru zvamandivhura njeri pane zvakaitika ndakamukumbira imbwa ndikati ndiri kudawo chi mbeu yembwa dzako idzi saka ni imbwa yaya yakauya ikagara pamba pangu inini yangu ikaitawo mauta mushure meizvozvo imbwa iyi yakabereka asi kubereka kwayakaita ndozvimwe zvinhu zvakundikachamadza yakabereka imbwa 4 paimbwa 4 iyi pane 1 yakanga ichiti kumwe kwese imbwa asi kumusoro anga ari katori kamufananidzo kemunhu kuziso musoro chini zvese saka nando zvimwe zvakutondikatyamadza nekutaura kwamuri kuita sekuru isusu tikuti dareri mbuya unoriziva walai ndokuti kularwa kunoita vana vako unokuziva asi ndokuda kwokuti iwewe unoda kuti sawira ndiye aite fanike ndiye akaita basa asi iwe uchiziva kuti ndiwe wakati ukuda mushonga wokuti bizinesi rako riite so bizinesi rako ratadza kuita bakunyepera kuimbwa tozviziva imbwa matariyo ndinayo yese kana ukatodutswa kubva kupi nekupi imbwa inoterwa nemikono 10 anditi nhasi unoaterwa nemikono mingani mwana wako mushonga wakanaka wese wakatora iyoyo mushonga bizinesi yako kuti riite uyo pamwe ndiye yelobodi pamwe ndiye akapenda miromo ndiye araiti ane bvudzi rakanaka ndenge nechirungu zvinokufamba here alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala dambudziko lako mbuya ndiyo unosunungura vana iwewe ndiwe ukuziva zvikutu zvako izvozvozvo ndo zviri kurara nevana apa iwo wakati uri kudiridzira kuti akure pamba pacho havasi kutu iyeyo ari kupinda bedroom saka kubata kwenyu chechi bva madzenga vana kutoti ngatibatsiriwe ipi munoti nganga dzinoroya tinoroya papi ari kuroya machechi izvo hatisi kuroya hakuna nganga ikuroya ndoti nganga chiende kunobata chinhu pamberi pemunhu
so nasuno tikapita pamusha pako tikusangana nezo neushereketwa wevana nasuno gonda tuluka iwe hauna mulume wakati kurolewa wakatola mulume wako baba wana achifa ukawashinda iwewe wega muridzi ukagara nawo mumba nasuno unawo baba wevanao urikuita zvorikuita vana ali kutambura baba ali mumba zvinondoita seko sekuru ndosaka ndazongopinda wasi wauya kupati iyi ndio pati yekuti wewe uri kutora vana kushandisa mamadai mavhuma aiwa ndozvatinini mukamhanyaka tiri kuda kumbotaura nasekuru imimi ngemirai sezvo nyaya yemasvika handiti izvi sekuru ndakutokumbira kwamuri kuti mundisunungure ongo ndakutokumbira kwamuri misekuru ndokusunungura sei mumba asi muri kusunungurwa chii pane zvauri kutaura chisekuru zvii nokuti ingwate dzako mushonga ndewako pamushonga iwei nembwa idzi sekuru idzi imi mati makatora mushonga handiti kuti ndakatora imbwa makatora imbwa muchida machiva ndachiva umwe yacho saka muri kutaura here kuti imimi hapana chamakaita kuvana venyu kutora kwandakaita handina kunge ndatora ndichiziva kuti zvinhu izvi zvichaita vana vangu vakadzi zvinhu zvipi imbwa iyi ndakange ndakukumbira imbwa iyi makangokumbira imbwa ndobva mapiwawo imbwa hono ndobva maisa pamusha penyu kuti iberekese imbwa kadzi yepamba saka inini mubvunzo wangu uri kuti pakutora imbwa apa nipapa hapana mushonga mumwe wamakabata unoenderana nechekusvara kwemshonga ndikuda kuziva anopfeka yanokuziva taura inini mushonga ndinawo mushonga handi step by step pambwa apa handi pambwa tichiri pambwa makachiva imbwa nditi hapana mushonga wamakabata makangoda imbwa dzaiberekwa neimbwa pane mushonga wandakange ndabata muzvimoza zvakangoma handizivi ndosaka ndotobvunzeni zvakangoma kuti ungotanga ungoti ndakadai asi ukazoona wasvika nekuti ndasina kutarisira kuti ndiri kupinda mudare kuti saka mapinda saka ndapinda manje mudare pfungwa dzenyu dzavhurika manje makatora mushonga we tombosiya zvembwa pasaidi wanga wari mushonga wekuti ndinopota ndichibuda ndaibuda ndichienda kusouth ndichinohodha ndichiuya ndichitengesa zvinhu zvangu zvakange zvichifamba chaizvo asi pari zvinhu zvangu zvese zvadzika pasi zvadzika down saka mushonga wavanga uri wekuti zvinhu zvenyu zviite sei zvitengwe zviite sei mutengwe nemakastoma waive kutsvaga makastoma nebusiness risasechevo pabhodha usasechevo manje mushonga wacho washandisa vana ka saka nanhasi matora mushonga hapana chamakazoziva kuti mushonga wanga usina kumira mushe imimi samai musati matanga zvenyu kuenda kunonamata inini ndakazongoona ngoti zvinhu zvangu zvakudzokera pasi ndobva maita sei ndobva zvangu ndinetso kuti kochii ndopandakabva ndakatonga kuti ndichiregedzai ndichiita zvangu zvokunamata ndichienda kuchechi kusouth muchiri kuenda handichaenda handiti saka maakuita zvokunamata matimi vana venyu munovati ngatinamatei vanoramba mai vati ngandii tinonamata kuti mushonga wangu wandakabata upere here kana kuti vabatsiriki aiwa ndakange ndichingoti handei hakuna mwana anga achiziva kuti ndakabata mushonga apa ini ndaingoti handeiwo kuchechi munodi munonamatawo sekunamata kwandiri kuita wandisa saka chakatadza kuti imi musunungure vana venyu musati mainawo kuno kuchi kana chakatadza kuti musunungure vana venyu muri kuchechi kwamainamata ikoko chi pamberi pamufundisi wenyu nai pastor hanzi profeta ani kuivava ndauya panapa dambudziko rangu ini ndirakureurira pamberi penyu ndakabata mushonga ndakabata vana vangu izvezvizvi vakuteerwa chakakutarisai chi izvi zvakangoma chi chakaoma zvakangoma kuti utaurei ungotanga ungotaura kuti ndakadai zvakangoma saka tozoya rini pazvinenge zvakusunungurirai kuti mutaure uya handi mati zvakaoma kakutaura aiwa zvino izvi ndiri kutotaura nokuti zvino izvi ndatobuda pachena ndakutongotaura chokwadi changu yekuti ndakabata mushonga ndichida kuti ndibude ndichienda out ndichinohodha ndichiuya ende nguva yacho zvinhu zvanga zvichindifambira asi pari zvino hazvichafamba
saka imimi makambofambawo here kune vemweya vasiri kwamakuenda kumapentecosta mukanonzwa kuti dambudziko riri kusangana nevana venyu rekusaroorwa here ndere mushonga wenyu wamakabata uyu saka ndimanzwa vanhu vangu vachitaura kuti havabvumi ine handinotombobvira ndafamba chikonzero chinoita kuti murambe kufamba imi makambofamba kunotsvaga mushonga wekuti bhizinesi renyu riri kufambe chii chinozokuita kuti nhasi murambe kufamba chii bhozi pamakaenda kutora mushonga maifamba hapana chikonzero but ndandisangoda chete kuti ndakangoona kuti mbomire nditaure nevanhu ndiri kutaura navo imi muri vanhu ini ndakange ndangoona kungoti ndichiramba ndichienda uku ndokwandava kunoparamura zvimwe ini ndamboparamura ndamboparamura zvimwe kuti ndichizozvigadzirisa handichazvikwanisa aidha kana kumunhu wacho wandakatorera mushonga handichatoziva kuti mupenyu kana ariko kana haako handichatoziva zvokuti dai ndaiziva kuti ariko ndaienda ndonosunungura asi manje sezvo vana vandizvuva vauya neni muno mudare ndakutoya kutoti ndisunungurwa nasekuru muchinyanya tinonamata aiwa kunamata hakurambidzwe zvako asi unenge uchiziva zvauri but kunamata hakurambidzwe asi kunamata inini kazhinji ndazoti kana uchinamata kazhinji unotanga wareurura ndizvozvo ndinotonoreurura pamberi pesangano apa manga musatika mareurura aiwa handisani ndareurura ufite umaleururika uroyo unotaurika pamberi peruzhinji pesangano pasina chiripo alhamdulillah ataurike ndombonzwa uyo uri kokutambira wati amai havabvume kufamba ndinomboenda kumaprofita akasiyana-siyana uchindiudza kuti amai ako ndiwakadii wakakurira kwakugadzira ndosvika ndoudza mama ndima kandigadzira ndisunungureyo ndogona ngohuripai kana muda kudii muda kuripi wairamba kutoswaudza fefe ndakaudza fefe nokuti ibhiyo ndirama wasomboita varumarana vakawandisa saka hachazvikwanisa awandisa vasvika kumachi kana ma100 chaiyo awandisa saka marimwezo ndakatochemwa nchivaudza ndokuripa yangu yandakakutadzirai vakaramba saka ndokuona sekuri pafacebook ngati handekugatimboendaiko kupati nozvanishamisa chipinda padhoapo waitikana navo masuwe kana kupi singosvika padhoti ba waitiza wodzokera kumba asi pana pawanavhura watiza iwe waibata wama here kwawaenda kana kuti waibata sisi wako ndaibata mai zvainziwo chiwo mai venyu ndovanokushandisa kozi ndinoitwa 7 years handina kana mukomana anondida kana ndakatofambawo hapana kana nditomboditi simurodi saka ndatambura isekuru mai ngavati sunungurewo ndiri kutokura asi kubva wanenda havauyi here kubva handiendi habva handiendi saka mai vana vobatsirwa sei nasekuru tungochemawo kuna sekuru kuti ngavachindisunungurirawo mhuri yangu zvazvandakungochemawo handiti iyo kasekuriyo alhamdulillah nhasi ndatinotarisiwa nedare racho ramuchembere zvazvinoita manje mukomarobhe zvinhu zvakadai mbuya isusu chokwadi yakazara njokuti kana takutati nyaya yemushonga ndinoasunungura vana but mushonga wacho wawakapira ndouda handiregedze kuuya neusekuru nokuti ndakuda kuti mhuri yangu isunungurwe ndau 30 something years muona komarobhe apatinarekeze kuti uyu nhasi ane maboyfriend nhasi ane maboyfriend anditi boyfriend youye wolala naye hauna chokunzi ukuda munhu vakadzvese dai dzimba dzese vaigara vaidana ane matusi ndakafonerwa nemwe musikana kubva South Africa mushonga uyu ndochitumbuya wataura akandibvunza kuti sekuru ndinoda mushonga wemafuta yembwa ndati you saka nhasi mbuya utazanzi vakakumbidza mirai sekuru mirai baba mirai musapataura ndakupanzwa pana ambuya mushonga paipa mati makachiva imbwa handiti sekuru ndiunza vachitaura zvine mushonga nechekuita nembwa imi mitaurirai mushonga makanopiwa wakanzi unoshanda futi nembwa here kana kuti
uyu Sawira wangu uyu haana kundudza kuti zvandiri kukupa izvi zvinofamba sei. Pamwe Sawira uyu anenge achiziva kuti mumwe wangu anobata chi mushonga haana kunge andijekesera wepapo. Asi inini mushonga uyu unoshanda pamwe chete nembwa. Inini hamusida kusunungura vana. Unoshanda nekuti ndinotora mushonga wangu wandakapiwa ini. Ndinotora mushonga. Hatisi kunyatsobatana. Ndinotora mushonga wangu. Imbwa inoita tsvina. Ini ndinotorawo imbwa iyo ndosanganisa nemushonga wangu. Ndipo pandangada kuti mutaure. Kwete ngoti imbwa yakazvara. Ndaraona connection yembwa kuti imbwa iyi chayakatorerwa kuti iuye kuzoita chi ndozonzwa nemushonga nekuti sekuru vanga vataura kuti ndakatombozvinzwawo zvokunzi sekuru hamuna mushonga here ndazi ndakadai pamwe mirika munyatsoti zadzikisira aiwa sekuru pabuda pachina manje hadzisingori imbwa dzakaita se haisi imbwa yaidiwa saka hanzi unoshanda sei sekuru niye mudzukuru wamakati saka muzukuru andiudzoka kuti sekuru tikuda imbwa hadzi noti sitopinda mubawa handiti ndiwe zotinotengesa tine business tine mashops saka imbwa kana yabindula mukono unobva kuwabereko unobva uko unotera chi hadzi saka ini ndakati iwe mushonga uri kundiudza ega ndimbobvunza asekuru ndakabvunza vakandipindura ndakaona kuti saka ndiri kutarisa padare nambuya ava vanokushandisa pange mashandisiro aya ava vakashandisa zvavo zvokushirika vana vavo kuchipita vana vavo Sawira vachiwirirana vakawirana business kuti shamari ndozvinoita kuti tisimuke mubusiness. Alright, mirai baba sekuru ambuya muri kunzi mimi pamushonga wamakapiwa naSawira wenyu akatokuudzai kuti tishandisa mashoko pamwe akareruka chekeresa vana wongana kuti kwete unzwa basa ndati mukuzvinzwa here asikana kuti taura dzekuri kuti mushonga uyu unochekeresa vana enderai henyu mberi sekuri ndada kuti kuchekeresa kwakasiyana ende hakuna kusiyana nokuti izvozvo nhasi uno varume vese murume aifana kukuroora iwewe zvese zvinhu zvakazi chauya uyu ane 27 years kuti achipinda mumba macho hausati wakuhura hausati wakuona kudambudziko ikasvika nguva yekudichiwa neupenyu uchaura noti dhimoni racho mai vakatiti swa uri kutopinda pauri hatiti saka papi pacho pauri kuramba pauchiti hauchazviiti handiti sekuri asati sei asi ora ndikubvunza kuti maboyfriends magari hausati watanga akakupinda kubawa asi maboyfriends wafamba ndakafamba sekuruka unogona kudanana nemukomana nhasi 2 days achadaire ndati makadiwa iyo wati haunaka anditi wabvunzwa pana pakatadhina iwo uda kuti saka uda ari serious asi varipo vasiri serious vacho vangani ndikatarisa ndatova gurupu futi ka pa 20 years mwana isuti kuti ndataura mulomo wokutanga kuti musikana akata 18 years akangokwanisa kuenda kunguva yake pamutemo chapo chepo mubaba namai atotanga toona kuti mwana wangu uyu kagezera kakake vakomana amai atanga kuda teki asi iwewe zvakatodarika kaipa asi dambudziko ndoti didi isusu imi bamuchakwanisa kutaura inini nditi akukumbira mbuya iyi izvo ndidzira mutombo uyu nokuti mutombo ndikakuudzai unorwadza taura sekuru varwadza kudhara unorwadza nokuti mbuya pane imbwa imwe yakafa yevakawirirana neshamwari yavo vakabvisa chisikarudzi chacho chembwa hadzi akaita waleti kugadzira mushonga wacho kuti chikwama chavo mari inofanira se kurondewa kwadetwa imbwa kana yabindura ndikuteerwa kabhizinesi ravo munhu wese angoti mbuya ava vakanaka kana akabika sadza mazuva acho akabika sadza kodokodokodo kasadza mupoto vegatitengese parodhi apa vanhu vese vangodzi mbuya anobika sadza rakanaka mabhisisa chinodzi chakoka saka chakoka chakasiyana imbwa saka muzukuru akatibvunza South Africa mukuya nayo here mafuta embwa ndikati handina asi ubaona ndi mafuta acho ndezechi mabasa yacho
asi mbuya manje munhu akapa neutsinge because haana kwakuti shabani zvinhu izvi ukaita so unozobata vana vako. Aifanira akaudzira kuti ukashandisa mushonga uyu ukasvika uku wakushandisa chi. So vana baba murume ava kana mai vacho akasina basa nekufa kwemurume akuzogara anzi todaita mai akabvunza kuchechi kwa haleluya ngatiite zvemaproject. Ndivanodza mai murayika vanogona kutonga vana vese kana vana kuvaka dzimba dzevanhu ukadzi ari kuvaka yake akapwanya. Matisiza ndichembereka apa nzaabvume kuenda asi ndoti shavi racho nezvaakabata zvinoda mapati. Izvo zvida vaenda kumapati asikanawa nasakomana iwe kunokuya kunuka akudura hembe kumapati ava mai vakuti upenyu wavo wakufamba mishonga yakufamba. Alhamdulillah. Saka tokoti Allah subhanahu wa ta'ala mbuya vachasvaga mazuva ekuti auende zvinhu tozoona mitombo tinofanira kuupisa. Abusi mega mbuya patani umwe akabva kubhuruwayo nechidende mukoma Robert akatochipisa chidende chakapisiwa nasekuru wake nababa wake. Chubva pababa kuenda pamwana mwana kuenda kuna chapa chachabatwa ndimwana muzukuru vachi. Saka ndakukumbira hangu sekuru kuti chikwama ichi nemushonga iyi ndouya nazvo sekuru ndozosarenda kwamuri. Chabwino. Zviri kwazvo kumba. Ndotenda hangu zviriko. Saka mune muchinamata chii? Zvinowanikwa. Zvinowanikwa? Zvinowanikwa. Kura kuti makatozara kuchechi kwanenge wakadaro zvavo. Machechi mazhinji vanhu vakatozara kungonyepera kupfeka magemenzi nekupfeka maunifomu asi takatozara. Muda kuti chiwo vanasikana nasekuru kana kuna mai. Sekuru maita basa chiwa chabuda pachino. Asi mutemo wedu sisi Islamu inoti amai vako kana akava muroyi kana baba vako akava muroyi atukwe arowe. Kana vakati nasi vafa nguva ravo tinosakurira every gore rega rega. Nokuti Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anotonga imi hamutongi. Mandisiza choda ndataura musavapopotera musatukende musande muchiti chimaiji hachisi chimai ndo mai vako. Pavakawana zvinhu zvacho izvo zvachengeta iwewe zvichitokuchengeta uchitoja sadza uchiguta uchitotaura kuti hanzi vana ava kumusha kwavo kwakarurama amai ava vakabudirira ndokubudirira kwacho ka. Mukazoona maroyiwa manje makuti mai vatiroya oi makambowanase ndiwo akakuberekai kusvika pamuri apa ndiwo muroyi wacho akakuberekai asi nekusaziva Allah subhanahu wa ta'ala ngakutire nyasha ndinotenda. Saka imimi zvekutenda kubvawo zvakatanga sei? Ini zvakunda kubva ndakatanga ngadani nemwe mukomana akabva uya kumba mangwana chana kudzoka. Ndikati munhu anodzoka mfuranzi ancheka nezvako. Mumwe musi ndiri mukuru asangana nemwe murume anadzika naye tikaenda kumba tikatoita zvatinoita hana kudii hana kudzoka. Sana zvino zvinani kuenda kupi kumafarao nozvimba zvaramba ndopatakasangana nevarume vakasiyana siyana. Saka aingoya anga asingadzoki. Akasingadzoka mufana makwana kusiyana neni asi mimi maita zvamaita. Nichifamba kuenda masoro ndipo ndakaudza kuti mai vakudii. Saka nguva yana ndisingakwanisi kuvaudza mama. Ainguti aregai nimboita zvouchi zvoupenyu hwangu saka nokuti ndikuchembera mazuva makore ari kufamba. Ngati regai nimboti timbozvifambira timboona toita sei. Saka hamuna kutorawo wenyu here mushonga kuita kuti pano unotora amai ka iwe wobva unotorawo wako because kutachline ka pana umwe anotombouyawo kana kuti vanofona vachiti sekuru anogona kutipa here mushonga unokoka varume iwe hauna wako. Ndakaenda kune vamwe vanoita mushonga wekuzora Chinamira ndiwa nechinamira ndinazvomba ukuzora ndikuzora vachiuya vachiuya kuona ndapirwa kane upenyu. Saka vari kubhadhara here mazuva kuna mari ndakati kwaibhadhara ndira zvinongwararama pazuva kuti panguva iyoyo chete panguva iyoyo. Saka mari yamakatomboti makapiwa nechikomba yanga yakawanda zvakaita sei? Mari yakakwanisa kupiwa nechikomba ndikwasanisa mari zvikuru yakaita $100. Mari vanangani? Netu. Saka anozairo ndobasa nditona ndakakuziva handii maifomu 2 nongokuudza mwana chingwa nopanobuda manheru noti ndakudzoka ndikuenda ndikudzoka mangwana mubvunza mwana uri kuenda ku
saka ndaizocha tinogona kukuvadza kubva kana kuponda uri kupi uriko uri koko saka mai ndakamudza chokwadi akati mama ozviitire ngati ndokuitira upenyu hwenyu ndimbobesai kupi kuchikoro asi mwana wangu anga asingadi angoti matsvagai basa siyane nazvo asi basa ndori kunetsa handisi alright aya pakanaka saka tingaipe gogo mazuva mangani mushonga uchizouya gogo handina sekuru mungaudzoke zvarini ini chero kuti ndichiramba ndichigara nezvinhu zvakadaro somumba zvakangoma zvite ini handizvo zvangu pandike pakangosununguka sekuru ndinongoerekana ndangotsoka handiti sekuru mwapa mazuva mangani aiwa ndikuwawerengerero ndichafonera kuti after 7 days kana ndisina kwandiri kuenda vauye handiti aya tinotenda zvakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.